Hello guys and welcome again at Zimstream TV. Pano patinokubatira nhau dzezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So if it is your first time here at Zimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tine update yatakubatirai maringe accident yaitikira iyo just before Deure river near Bechnaf Bridge. So muzuva ranhasi anova 1 January 2026 sorry tangata jara mugore 2026. So 1 January 2026 paitika accident iri pano near just after Deure river near Bechnaf Bridge ndo paitikira accident. So pane ka video clip kari pano zvichinzi wangarara. Nyaya iyi haisi clear pa this video kuti ndiani wacho ari kunzi angarara, but zvekunzi angarara arara muroad akabva atiroveresa. So ndo nyaya iri pano amene kuti ndi driver tichazoconfirma since this is a developing story. So muri yeZimbabwe zviri kunzi izvo the number of people who have died by this accident are not yet known. So harisi kukwanisa kuudza kuti pafa vanhu vangani, but ibhazi iri ndere Muzansi Express Rider accident. So for now, before we play the video, according to CrimeWatch, early this morning, a cross-border bus from South Africa to Mutare called Muzansi Express, bus number 50, was involved in a serious accident after colliding with the truck. The accident occurred just before Deure river near Bechnaf Bridge. We are still waiting for updates from the police Zimbabwe to confirm the number of people who have died and those who are injured. Please check on your relatives who may have been traveling on this bus. So zvirikunzi vane hama, just check on your relative. Hama yako inogona kuvawo yanga iri this bus ichiuya ku Zimbabwe. So this bus rinonzi ranga richibva ku South Africa richienda kuMutare, ibhazi Muzansi Express bus number 50. Ndo update iri pano, ndo zvichiri pano zvatiri kuona. So ngatipinde comment section before we give you another update. I like this kind of reporting. Toziva mabhazi acho zvakaramba dzokorodza tomatiza ndo sotoka zvikanzi Zimbabwe these Ramband Chinese village trucks ferrying our minerals are the main cause. Zvikanzi trucks are now a problem. Ndo sotoka zvikanzi atina mushapanyika. Zvikanzi inhamo zvayo muno munyika. Ndo sataurwa zvakare neumwe zvikanzi aiwa inhamo zvayo muno munyika. And this one said, thank you goodness the RAF the RAF is safe from the parasites. This time accident happened deep aside Zimbabwe, so not a single cent for our RAF money will go towards it. Victims will have to chase whatever, probably nothing exists up there or sue the bus owners privately. So ndo zvinotaurwa zvakare, ndo macomments ari pano. So let us take you to another news muri yeZimbabwe. Wangoka watu wakatovata wavata anga akatofika Zimbabwe. So zviri kunzi anga arara. So maybe driver ndena kupomerwa mhosva yekunzi anga arara, but havisi clear about that video. So pano tine update yeri kubva kuna advocate Nelson Chamisa vachiti ivo thank you for the love, encouragement and positivity that made 2025 so special. Here is to an amazing and extraordinary 2026. Ndo zvakataurwa izvo na advocate Nelson Chamisa. So thank you for the love and encouragement and positivity that made 2025 so great, so special. Here is so
here's to an amazing and extraordinary 2025. Message yakanyorwa iona Advocate Nelson Chamisa vachiti aiwa makaita basa nerutsigiro rwamakatipa mugore rapfuura rugore ra2025 zvino tamirira kuti mugore iri ratiri kupinda ringe riri amazing uye zvakare ringe gore riri extraordinary. So ndo zviri pano. We are seeing comments. We are always based on the analysis, based on comments. Lead us, we follow and support. Wish you a blessed 2026. Umo ngameli ndo zvakataurwa zvikanzi Advocate Nelson Chamisa vakabva vapindurawo ipapo. So vanga vachita engage with the citizens. So as we are seeing vakati izvo Mr. President machenero akaita nguo yenyu ndiwo machenero a2026 ndo zvakataurwa zvikanzi machenero akaita nguo yenyu awo ndo machenero akaita gore ra2026 zvikanzi ndokumbirawo follow yenyu follow back yenyu ndo zvakataurwa neuyu. And Advocate Nelson Chamisa vakabva vapindura vakabva vatona this person akakumbira follow ya Advocate Nelson Chamisa. We just want to see kuti Advocate Nelson Chamisa vakamufollow here this person akabva atofollow wana mesu kanzi followed by Malvin Gujanga and Advocate Nelson Chamisa vachirapa kanzi followed by this person is being followed by Nelson Chamisa. So Nelson Chamisa akabva atofollowa this person. So this man is a very humble. Imagine kutongokumbira ndokumbira follower yenyu kukumbira kuna president president over follower. So this person is a tire fitment center, a car dealership, loans ndo zvanonga achiita business rake, but akakumbira follow kubva kuna Advocate Nelson Chamisa. Advocate Nelson Chamisa akabva follow zvikanzi ndokumbira follow back hayo ndo zvakataurwa neuyu. So Advocate Nelson Chamisa is very humble, very very humble. Thank you my president. So are you seeing zvikanzi Nelson Chamisa followed you zvikanzi thank you my president. So Advocate Nelson Chamisa akabva atofollowa this person as we are seeing. So this is very important kuti munhu kana ari leader ainge asingasifili kuti I am so special kusvika pakuti andiyafollowiwo munhu ndikanongofollowachi vanhu. So vakabva vatofollowa. Tichosangana zvakare muri Zimbabwe pano paZimstream TV tichizokubatisai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel of everything that we will post at this Zimstream TV, just subscribe, turn on the notification bell. We wish you a very very prosperous 2026, and for now it's bye.